naita kuti nditomborevhura vanhu vanyasoona kwete zvokuti vakaona picture anogona kufunga kuti picture raita sei rakaita zvokuisirwa saka rikandida iso musadzikisei mukamera ndichadai so kuti vanhu vanyatsonzwisisa kuti vaone kuti ndogumura ndokutaura nezvaro gumbo rakatanga rine 3 years ari manyukira zvokuti kutopfeka bhutsu kwada kutokuinyasha zvakanga zvisina kudaro sapakutanga saka ndoda kutenda futi Mwari nekuti ndakwanisa kutopfeka bhutsu ndakakura tsikapfeke bhutsu ndingopfeka maslippers chete handiti saka ndoda kutopfeka bhutsu kwada atange kufunga nawo kuti munhu akaberekwa vazhinji vanongoteka kumhanyira kuti anogona kunge akaita sei akaromba romalaitsiko chii ndozokuona siringi yakaita sei akabvarurwa saka vanhu vakapinda nepamusoro pehotera vabva vadzika mupinda musilingi vabva vapinda mushopu topanda kutodedza ndati ndakarogwa zvanzinda ndati chekuti ndikaramba ndine machallenges andiri kusangana nawo vana vangu vachazoona ndakanga ndisina kurongeka nekune ndichikura nekuti ndichafa inini wacho ndichifa ndichisina chinhu chinhu chandasakwedu kwemazuva ese zvikuru sei kana uri mutsva paplatform ino baya zvako kabhero ako kuti usubscribe urege kuzojambwa nedzimwe nyaya itsva dzinenge dzatisvikira nedzinenge dzauya pakati pedu. Kusangana kwatiri kuita panapa paKunashe TV yenyamunotsigira pakana kuti paKunashe Studios tinongokutendai nekuramba muchititsigira kana kari kekutanga kusvika pano ndokumbira ubaye button rakanzi like, subscribe neshare ungofollowa kuti patinoposta zvese usazombofa wakapotsa. Ndokukutendai netsigiro renyu. Nhasi tiri kugara pasi nemurume akararama upenyu hwese achitakura ronda risingapori kubva aine makore 3 chete. Blessing Chiwai anga ari kurarama nemarwadzo asingaperi uye nhasi ava nemakore 36. Ronda iroro richiripo. Kana ndiri kutaura ndikuti ronda maybe munofunga kuti ironda repamwoyo kana kuti ironda rekubayiwa nezvemujoro. No, it's a physical wound from the age of 3. Imagine. Chanzwa kuti ronda iroro rakatanga sei napicture ndichakurakidzai zvakare. Pamusoro pezvo nguva pfupi yapfuura akasangana nerimwe dambudziko guru rekubirwa mushopu yake. Kubirwa nematsotsi chaiwo. Asi pakati pemarwadzo ose akaramba akamira achimba achishumira nemachallenges ese aya munhu ari kuramba achienderera mberi. Saka tinoda tichimbokurukura navo. Makadii mukoma? Ndinotenda mukoma Kunashe makadi. Aiwa, isusu tinotamba. Ini ndokuzivai but vamwe vanhu vasingakuzivei tiri kutaura nani zuva ranhasi. Ichokwadi. Chekutanga regai titange tatenda mambo Jesu Kristu kuti ndo vanotendera nyama nemweya kuti zvirambe zviri pamwe saizvozvo. Zita ndi Blessing Chiwai, which way gospel music. Blessing Chiwai and the Harvesters. Ndinotenda. Alright, makaberekwa rini? Noti ndati 36 hadizi ndiri correct. Aiwa, ichokwadi. Nguva Blessing Chiwai wakaberekwa musi wa7 June 1989. Okay. Pamusamo hospital kwaMurewa. Alright, mukoma Blessing. Vanhu vakawanda havagoni kufungidzira kuti munhu unogona kurarama nechironda kana kuti kwemakore anosvika kana kuti more than 30 years. Isusu tinoziva kuti patiri vakomana waigona kuti ukakuwara chironda chitopora. Zvino munonzwa sei kurarama newound rakadaro for makore anotosvika more than 30? Zvinhu zvinotirwadzei, zvinhu zvinorwadza, handidi kukunyepere asi neimwe nzira ndoda kutenda Mwari. Indakaberekwa handitoziva kuti ronda rakatanga sei. Alright. Nokuti makumbo yanonzi akatanga ndine 3 years achitonge manyukira makumbo ese. Zvoti ndanga ndisingapfeke bhutsu. Ndakakura ndichipfeka maslippers aita pamusoro petsoka makumbo ese kusvika mumabvi. So nekukura ndakatraya kurapwa minzi dzese dzinofungidzwa dzinorapwa panyika. Kubva kuchivanhu, kumaprofita, kuchipatara. Ndomwe ndakaita nguva ndichienda kunorapwa kuKaranda Hospital. Rinongopora zvenguva ridiki robva ratanga futi. Zvinova zvinhu zvinogara zvichindinetsa nekunditambudza mukunge ndichirarama. Asi neimwe nzira ndinoona futi kubata kwaMwari nokuti zvakaita kuti ndinzwisise nekuziva vanhu vatinorarama navo panyika. Vamwe vatinofungidzira kuti vanogona vari vanhu vaMwari vachiita zvinhu zvaMwari. Alright. Tisati tasvika ikoko ndoda kuti munatsonditsanangurira nokuti manitaurira mukati rakatanga muri mudiki. Vanhu vanogona kutadzisa kunzwisa. Munoziva kuti semwana mudiki maitoenda kuchikoro zvakatongodaro.
ya gumbo ratanga sanda kutomuenda kuchikoro. Alright. Inonzi rakatanga zvekuma 3 years achiita manyukira. Inini mukana uyasoenda kuchikoro handina kuwana asi ndoda kutenda Mwari nokuti wakazonditira nyasha. Ndakatozoti ndakura. Ndakurira mushamana sekuru. Okay. Maronda ndakakura nawo. Ndaifudza mombe. Hapana patanga tisingaende. Ende challenge yanga iripo ndeyekuti matrauza edu atozotanga kupfekwa watakura. Time ina ingopfeka short zvokuti uswa unofunga munosa uswa hwetsinde. Munowanika kumamisha we. Inenge yakazara paronda, maronda ese pakaita kuzara but chinhu chandinongoda ndechekuti tongotenda Mwari nokuchengetwa. Nokuti handifungidzira kuti ini pfungwa dzangu ndogara ndichingofunga kuti pamwe dai rakanga riri ronda rekungoti pamwe dai ndakatofa. Saka handiziva kuti zvine chekuita naMwari vakazvirongo sei muupenyu hwangu. Alright, munoziva kuti patinosangana nezvinhu kudai vanhu vakawanda vanouya nemaideas kuti zviri kukonzerwa nezvakati, zviri kukonzerwa nezvakati. Vanhu vanenge vachimboti chiki wakakukomberedza, especially mafamily members. Ya ipapo ndoda kutenda Mwari nekuti mubvunzo wamabvunzo wakanaka. Ezvinozvo ndakura kudai zvakunetsa kugamuchira kune munhu asingazvizive. Saka chandoda kutenda ndoda kutenda mukoma Olina Anderson nokundita interview yamukuita. Inoita kuti kune vamwe vanhu vaingodzwa kuti Blessing Chiwayi ane ronda. Ndinonge ndichitaura paredhiyo paNational FM, Radio Zimbabwe, any station yanenge ndaita. Ndakaberekwa ndine cancer, ndine ronda risiri kupora. So ndakura kudai so. Munhu akandiona nhasi handiti akaona gumbo rine ronda atange kufunga nawe kuti munhu akaberekwa. Vazhinji vanongotanga kumhanyira kuti anogona kunge akaita sei akaromba. Umeona. Saka ndoda kuti ndinyatsotaura kuti vanhu vanzwisise. Uyezve kune vandakakura navo kwaMurewa nevandakadzidza navo paManjonjo Primary School, vazhinji vachina vanotozisiya, vanova mawitness ekuti vakaona ndichikura ende vachiona maronda yandinawo. Ndozvaatoona nekuti ragumbo 1 but pandakakura aiva makumbo ese. So gumbo ratanga ndiri mudiki kare ndangokura ndakadaro. Ndofunga ndakambotaura kumashure ndakati ndakanga ndisina pfungwa dzekuimba music yegospel. Ndakakura ndichifarira Nicholas Zakaria, ndichifarira baba vangu Hosea Chipanga, ndichifarira naChopa Chibeto. So ndaitofunga ndichatozopindawo music yesungura. But chakandipinza music yegospel inoda kutenda Mwari nekuda kwokurarama nechinhu chinonzi upenyu. Saka muri kundiona ndiripo nhasi paKunashe studio. Ndisati ndakanga ndanzwa muchiti makakura nana sekuru. Ichokwadi, ndakakurira mushamana sekuru. Vabereki vangu vashaya here kana? No. Pane challenge ipapo. Mama vangu vaita zvokumitiswa. Vamitiswa. Mama vasvika pakufa saka nomubvero vakataura kuti baba vangu varipi. Chinova chinhu chakanditambudza kukura kwangu. Ndakakura ndine machallenges hombo zvokuti nanhasi so pandiri ndinongonzwa kukudza Mwari nekuda kwazvandiri nokuti handaifunga ndokwanisa kusvika pandiri. Nokuti dzimwe nguva takanyazodhipisa kutaura zvamararamiro atakaita. Vazhinji vanofunga kuti pamwe neida kuti vanonzwira tsitsi asi neida kuti vaone matakwa Mwari zvaanoita mukunge tichirarama. Ronda iri toziva kuti muri mudiki une zvimwe zvinhu zvaunogona kutadziswa kana ukatemwa nemusoro chaiko chaiko hauchadi kumhanya. Saka rine zvimwe zvinhu zvarakakukanganisa here ronda irori? Because manditaura mukati vamwe vanofunga kuti ikenza. Madoctors vaiti ikenza. Ya madoctor aifunga kuti ikenza but pana Dr. Stephen weKaranda Hospital. Vakazoshamisika vakaita matests avo 2013. Vakanditi ndidzoke ndikadzokera. Vakazondudza kuti gumbo rako iri rakatomboda kuti ufambe muchivanhu kana muchiprofita nokuti pane chinhu chikundinetsa kuti rakaita ronda kudai rakajika singaita. Ipapo ranga rakajika kudarika zvaritorezvo. But ranga risingaafekte bhonzo. Nanhasi hariafekte bhonzo. Hariafekte bhonzo? Asi rinongoita ronda rinodya skin. Zvokuti makatoona ndakapfeka trouser rewhite nendaisa bandage. Handitokwanisa kufamba ndakapfeka shoti. Saka zvimwe zvacho ndoda kutenda Mwari. Ndinombosvika panguva yekuti ndinombozvibvunza kuti inini wacho ndakanyanya kutadzei kana kuti vabereki vangu vakatadzei. Saka ndozosimbiswa futi nevhesi iri kuna John 9 verse 1. Zvinzi Jesu navadzidzi vake vaifamba vari pakati pekufamba vakaona mumwe munhu akanga ari bofu. Vadzidzi vakatobvunza Jesu kuti 9
uyu mufesi akatadza here kana kuti vabereki vake vakatadza chakaita kuti iye azoberekwa ari bofu. Jesu akataiwa zvakaita kuti simba raMwari rionekwe. Saka neniwo ndakatozoona kuti no kutambudzika nekurwadza kwegumbo umwe zvakaita kuti simba raMwari rionekwe mandiri, but zvakundinetsa nekundidya mwoyo nokuti now 36 years gumbo rinonzi ratanga ndiri 3 years handiti. Saka ndikuti ndararama 33 years. Ndo zvandandoda kutovunza kuti simba raMwari rinofanira kuzoonekwa after makore mangani? Because muZimbabwe mimi ndofunga munoziva kuti hatichazosvika ikoko. Muna vanhu vakawanda vanenge vachibatsira vanoti tinobatsira. Muri kuti pari kushaya here? Kuti madhokuta akazvitadza. Pane challenge. Simba raMwari toda kuona rini? Simba raMwari ndo randakunetsekana kuti chii, handisi kuziva kuti ipapo ndiziva kuti Mwari vachandipindura sei, nokuti ndine zvinhu zvokundinetsana nhasi. Mari yandashandisa kurapwa gumbo so far, kumwe dai kuti ndakavaka handiti, kumwe dai ndiri musha unotyisa, but ndanzwa nokubuda marende pasina chinobuda uye pasina chinobatika. Nditaura hangu nemazita, ndarapwa navanhu vakawanda zvokuti vanhu vari kutondoona izvezvi. Vamwe kutoziva kuti shuwa munhu yakasvika pano, akapfuura pano, tikamuitira zvakati, akabhadhira mari yakati. Pamwe pacho taita kubhadhira ma450, 500, pamwe wanzi 150, but nenhekuti unenge une shungu yekuti unogona kuita zvakanaka, but pasina chinoita zvakanaka. Unozongoona kuti pana panhu kutobirwa ende kuchipatara ndaibhadhara mari rorapwa, roskimwa, roitwa amene vanoti chemotherapy, but zvese zvazvinazvo zvakabatsira. Pati mukoma ndakatanga kukuona pamakatanga kundiaprocha muchimba, handinotombozviona kuti mune ronda rakadaro. Munozvifambisa sei kuti you act normal? But ndikatarisa mandirakidza picture ndichazoriposta just muWhatsApp platform yedu, vanhu vachikuonai muchiimba, muchienda kumaredhiyo, muchiita mavhidhiyo, munovanza sei marwadzo akadai so? Ipapo pamutaura chokwadi nokuti 2018 patakatanga kusangana ndichirekodha song Nyasha Dzenyu Mwari kuti ndirarame kusvika nhasi. Song iyo iye ndaitotenda Mwari, ndisamanza ndichiti Nyasha Dzenyu Mwari kuti ndirarame kusvika nhasi. Mumwe musi ndakataura nhau ndiri paredhiyo Zimbabwe ndichita album launch yealbum zvakazarurwa. Then pane akauya kuWhatsApp kwangu abva nditi hai chinhamuti hai, abva nditi ndokumbira mumusendero picture renyu, chinhamusendera zvakanzi nemasimbiro amakaita nekusvika kwamakaita motaura kuti mukurwara. Ndakati zvishwa kurwara ndikuita sei? Kurwara asi ndamunhu ajaira. Munoziva chinhu chakararama mauri handiti, unopedzisira wakuzvinzwisisa kuti one handina wokuchemera ende handina wokuudza kuti angakwanisa kundibatsira. Seipapa patakati tichitaura kuti panga muchitaura kuti pandaitaura musuno ndine dambudziko randasangana naro kubasa. Ndanga nditone pfungwa dzokuunganidza mari kuti ndimunorapwa kuIndia. Ndo one option yangu yasara manje kuti ndimoenda kuIndia. Kuti pamwe ndokwanisa kubatsirika. Nokuti nomwe dhokota ndakataura naye akanditi chirwere chavo nacho chakutora kuti umoenda kuIndia vanokucheka. Nokuti ndakachekwa shuga, mumwiri mangu makashayikwa shuga. Ndikachekwa BP, mumwiri mangu makashayikwa BP. Ndikachekwa handina kana chirwere chandinacho mumwe muviri kunze kwegumbo rinorwadza. Saka zvinonetsa kuti uzive kuti zviri kubva papi chaipo chaipo. Mumwe akamboti problem inotangira mudumbu, munenge mune zvinhu zvinenge zvirimo zvinoda kugadziswa. Zvikanzi no panodiwa mari zvanzi ndoda 1500 iye ari kwamutoko ye. Ndikataura munezita chinatoti no hazvikwanisiki here kuti mundirape kana ndichinge ndapora ndokupai mari kana ndokubhadhara mbichana kusvika zvapera. Asi ndanyatsogutsikana kuti ndaita sei, ndarapwa ndapora. Kunzi aiwa hazvikwanisiki, ndotoda tanga ndawana mari cash. Chinotongoziva kuti apa ndogona kutonyura. Saka ndo mamwe machallenges atinosangana nawo muupenyu. Saka ndiri pakati pekufunga kuti ndiunganidze mari. So far ndaunganidza nandine 2.850. So maexoseries andinawo basa, maexoseries emafoni ndoita basa rokugadzira mafoni. Ndo basa rangu. Saka ndakarorwa magadgets ese kusara ndiri pasero musi wa18 April 2026. Mukatitsanangurira kuti chakaitika here musi wa18? Zvakiitika musi wa18 ndakabva pabasa na 6:30 chinhu toenda padeni. Chinasvika pamba chindango
tigeze, ndakati ndimbonogeza ndandaneta china kugeza. Saka ndatorara ndo pandakagaya kuti maiwe ndakanganwa bhaibheri rine mari kubasa. Mari maichengetera mubhaibheri. Mari ndaichengetera mubhaibheri. Obviously andikazofungirewo. Haufungire kana ndofunga munoziva tine zvatinosangana nazvo sevanhu vechirume. Bhaibheri rakakoshera pakuti vashoma vanonzwisisa shoko rese, saka havavhure. Saka mari ndaitongoichengetera imomo. So ndaenda kumba ndakazofunga kuti ndasiya mari mubasa. Chinangoti zuva rimwe chete rinasi ndozongozviona makuseni. Makuseni aya chinatomuka chinaona pana mudhara wangu anonzi Mr. Fomba anogara kuZimunya uko. Ngava netrekera vavo vachiofroda simende. Ndatoenda papi ndatanga kutova director titori mood yemufaro kumadhanzi tiri mapasi 7 ipapo. Pabva uya mumwe mudhara anzi Makosi zvakanzi iwe ndinogadzirwa foni yamadhamu wangu charging system. Chinati ndipe foni ndinoisiya basa. Patokunovhura basa so ndo pandikubva ndasangana nemashura ndikuona malights akabaka chaiko. Ndakasiya ndakadzima malights kochi. Daiso ndikuona siringi yaita yakabharurwa. Saka vanhu vakapinda nepamusoro pehotera. Vabva vadzika mupinda musiling, vabva vapinda mushopu. Ndo pandikutodedza ndati ndakarohwa ini. Zvanzi ndati asitombosiya. Tichibva ndatobva paya chinamhanya papolisi paZimunya chinaita police report. Chinatobva kuZimunya chinauya mutown chinaenda paCentral chinaenda kuCID chinaisa report. Baba totumwa vakomana veforensics vasikuitawo zvavakaita but kusvika nanhasi hatisati ane mhinduro kana shumo yazvo kuti zviri kufamba zvichienda kupi. Saka handizive kuti zvinhu zvese zviri kuitika nekuda kwamari here kuti simba ravo roonekwe kana kuti zvatoo zvokuti inini wachona nditodona zvachose. Hapana here wakambotaura izvozvo nezvemakesi because vamwe vanogona kutaura kuti maybe ikesi munozoti vanhu tinotaura zvatinoda. Imacases inogara ichitaurwa muupenyu ende izvo hatifanira kuzvitya nokuti zvagara zviriko nokuti hakuna munhu asina dzinza. Handiti saka mageneration cases aya ariko but ini dambudziko rangu manje riri panwani. Sekutaurwa naitauri ndakakurira musha mana sekuru. Handiti ndakurira musha mana sekuru unoziva kuti unenge uchingoendeswa ndo baba wako zvokuti unoshaziva kuti vako chaivo ndevapi. So pamwe nawe kuti wamboenda mumusha wanhenge wabviswa wapinda makati plus yekuti hausi kutoziva kumusha nokuti pane rimwe vhesi randakambosangana naro ndicharotsvaga ngoti kunani ndinoti anzi ukaziva musha anzi ukaziva dzinza rako ndokune blessing yako. Saka ndo chimwe chinhu chikunditambudzana nhasi kuti blessing yangu iri papi chaipo chaipo uyezve inini wachona ndinoshandira Mwari handimbe chete ndinoparidza paridza chako zvokuti patinosvika vandoziva kuti pane vapfuura nepo but dambudziko riri kuramba chingondinetsa kuti sei zvinhu zvachina zvisiri kuchinja. Mabva matonditaura imi munhu anenge aine 33 years achirwara simba racho rinobva kupi kuparidza? Ndo pandikutaura ipo panoda kutenda zvanaita kuti panoda kutenda Mwari nokuti ndo vanenge vachitipa simba iroro ende chato chimwe chinhu chakutoponesa vamwe vanhu pakuudza munhu kuti iwe dambudziko rakufunga kuti idambudziko iri harisi chinhu ini ndararama makore akati. Munhu anondomutanga ashamisika. Saka zvandinoita ndine hanzvadzi dzangu dzandakaberekwa nadzo kuna Serbia naIsnat. Ndofunga ndakamboita songo yanzi Jesu akandisimudza ndakaitira kuna Serbia kumusana ini naIsnat tichiteera mama. Ndo mararamiro andakaita. Saka hanzvadzi dzangu idzi ndotozorifeya munhu pafoni kuti taura nemunhu umubvunza kuti unoziva anonzi Blessing Chwa here. Ubva azobvunza vonzi ko Blessing Chwa unomuziva ko gumbo rake rakaita sei ubva atotaura kuti gumbo rakatanga rakadai ndobva ndotanga munhu rohwa nehana kuti saka zvamutaura ichokwadi ndinoudza kuti ndo zvazviri ende kutongotenda Mwari nechipo cheupenyu kurarama. Dzimwe nguva ndofunga munozvisiyai kuti anongonzi abatwa ane kenza paronda handiti vashoma kurarama. 2023 tine mukoma wangu wakwamaiguru ainzi Eric Nandare akaita problem same problem yandinaye yegumbo but pamwe nenyaya yekuti ainyanya unwa here ainwa tumbu tudoro tumwe dzakasiyana siyana haana kukwanisa kurarama 1 year akatofa munhu anokutaura nezvake. But ndaitovasimbisawo kuti mukoma tasaimona mararamiro andaita negumbo dai muri vamwe maregedza kubata zvinodhaka kuta fodya nese nokuti inenge ichiafekta futi utano wenyu but vakatosvika pakufa. Asi ndoda kutenda Mwari nokuti ndichiri mupenyu ende ndine tarisiro kuti ndogona kusvika 2085.
mukoma ndinoziva kune problem saka hapana musi wa1 wamuno makambotsamwira Mwari kuti waini no pfungwa dzinouya handiti dzinouya zvokuti ndine time yandinosvika pakunyatsobvunza kuti saka Mwari mhosva yangu ndeyei yandakatadza but inoramba chingodzorwa neshoko handiti kuti chese chinoitika panyika chinoitwa nepurpose yaMwari kuti simba ravo rionekwe. Amen. Saka ipapo ndoda kutenda Mwari nekuti chimwe chinhu chandoda kuti nditaure ina kuti vanhu vazhinji pavanonzwa ndichitaura pamaredhiyo paivo kuti ndine problem yegumbo ndine chii handiti vanhu havambozvinzwisisa vanhu havambozvinzwisisa. Saka ipapa naida kuti nditomborevhura vanhu vanyatsoona kwete zvokuti vakaona picture vanogona kufunga kuti picture raita sei vakaita zvokuisirwa. Saka regai ndidai so musadzikisa nyuka mirei ndichadai so kuti vanhu vanyatsonzwisisa kuti vaone kuti ndogumbo randikutaura nezvaro. Igumbo rakatanga rine 3 years ari manyukira zvokuti kutopfeka bhutsu kwandakuita kuinyasha zvakanga sina kudaro sepakutanga. Saka ndoda kutotenda futi Mwari nekuti ndakukwanisa kutopfekawo bhutsu. Ndakakura singapfeke bhutsu ndaingopfeka maslippers chete. Saka kutopfeka bhutsu kwandakutoita uku ndoumwe munana wakatoitwa naMwari muupenyu hwangu. Saka muchiona ndichiparidza nekuimba nekuparidza ndisingaimbe ndichipinda mumachechi makasiyana siyana kunyange patinogara nehama neshamwari. Chakakosha chandinonge ndichitaura nevanhu inhau yeword shoko raMwari but vanhu vanotonetseka kuti sei uchiramba uchitaura nezvazvo iwe une dambudziko riri permanent muupenyu hwako. Aiva pamunyembi nokuti saka mukoma wangu ndisati ndoziva kuti neeji yenyamawe unofanira kunge muinewo vamambofambidzana navo. Vanozvigamuchira pane here vamakambofambidzana navo vakatozvitambira kuti wangu murume akadaizvo? Ichocho chokwadi ndakamborora musikana ainzi Angelina Gwakiwa 2015 takaita vana More Blessing naSamuel. Zvakaitika zvakazoitika 2020 patakasiyana madam 2021 iyo nyaya yekuti vanhu vanenge vachinonoshandirwa vachiita sei handiziva kuti kurohwa nemushonga here kana kuti vakashandisirwa chii pakushandirwa paipe ndomaendera aita kana kuti akatoendawo achitiza gumbo iro handizive zvinogona kuitika munhu anogona kusakudza chokwadi but ndo maendero akaita tichibva tatosiyana. Saka kubva 2020 papo mwoyo wangu wakaenda kure zvokuti ndakangofunga kuti ndifanira kuroora futi but now ndo pandakufunga kuti ndakufanira kuita sei kuchirwa nekuti handifanira kuramba ndichingoita basa raMwari ndisina mumwe munhu akanditsigira nekuti medzo yekunge uri wega vanhu vachinyatsozova kuti uyu munhu haana mukadzi uyu inenge iri serious mundani todarika zvokunge une mukadzi. Vakanga vatone mukadzi vanotombowanawo pekunyara nepekugumira. Saka ndo chimwe chandakufunga kuti gore rinori parinopera Mwari kana vakandiwanira nyasha tizokwanisa futi kutsvaga mumwe mukadzi kuti ndo vanenge vamaichwai. So far takasiyana namadam 2021 kusvika now handirozomborora. Ndechipi chinhu chamunotya zvikuru pane ramangwana renyu? Ndiri kubvunzira kuti munofunga here kuti maybe machallenges amuri kufesa achazokwanisa kukutadzisai kuita chipo chiri mamuri? Chipo chiri mandiri handifunga kuti chinotadziswa nemachallenges akafanana aya but chinhu chandiri kutorwadziwa nacho ndechekuti ndikaramba ndine machallenges andiri kusangana nawo vana vangu vachazoononge ndakanga ndisina kurongeka mukunge ndichikura nokuti ndichafa inini wacho ndichifa ndichisina chinhu chinhu chandasiya panyika. Ndakangaramba gumbo richindirwadza saizvizvi handiti handina pandingafarira kuvaka musha ini utano hwangu husina kumira zvakanaka ndotombotanga ndamhaisana neutano handiti ndofunga munoziva ndaimboya sorekodi ndakandire motikari yanga yanzi Chiwai Gospel Music ndaitengesa iyo ndikatotenga imwe ndikaitengesa futi nekuti rine time yekuti gumbo rakatanga kuvhurika rinovhurika zvokuti kana imega munonzwa tsitsi zvokuti asi ukandoona ndichifamba hauzvisiye ndikazoratidza munhu ndopanorwa nani. Saka ipapo pachino ndinozomhanya kuti ndiite sei ndirapwe semunhu asina mubatsiri. Zvanaitaura zvezvo kuti
ndakaberekwa ndakakurira musha pana sekuru. Mama vangu vakamitiswa vakandisiya pamusha pana sekuru. Ivo vakaroorwa vakazoita vamwe vana kumashure. So ini ndine mukuru. Then vaitawo vana vakaita kumashure vasikana 2 vanonditeedzera, vamwe vacho navadiki handiti. But nenhau yoto tese tiri varombo hapana anokwanisa kuwana mari yekuti aihope kana kujega inini handiti. Apa ini ndine mukuru, apa minamato yavo yese ndekuti dai Mwari vakomborera mukoma kuti zvinhu zvedu zvigofamba zvakanaka. So gumbo rakaramba richinditambudza sezvizvi zvinoreva kuti ramangwana rangu rinenge risina kumira zvakanaka, kunyange chipo chiri mandiri, nokuti chipo hachikwanisa kubviswa. Chipo hachibvi. Chipo kuchibvisa ndofunga mamunzwa mudhara Manchester achitanzi chipo chiri muropa, chiri mubhonzo, haukwanisi kuchibvisa kunze kwokunge munhu afa. Handiti zvikanzi naMudhara Chipanga kana Dembo paakafa chipo chake akaenda nacho, anzi tarenda rakaenda naro, ini ndikafa tarenda rangu ndoenda naro. Kunyange tichizvifarira sei, nyangwe ndakada kutedzera music yake kana kuda kuita zvaaita, handikwanisi kusvika ipapo chaipo chaipo nenhau yekuti zvipo izvi nematarenda akasiyana. Saka chipo hachikwanisi kubva, asi dambudziko riri pakuti vana vangu vachazosara vachigara pai, nokuti nemamiriro akaita nyika nhasi, ini ndikasiya tisina kuvarongera upenyu, zvinoti ivo vachange vachipinda mudambudziko. Ende dambudziko ravanopinda vanenge vachingoudza kuti baba venyu vakanga vasina kurongeka. Ava vanhu vanenge vachitaura inhau yekuti havazive background history, uyezve ini vacho havandizive kuti ndaimborarama sei. Ini nditori mumwe munhu anorarama neurema but wakavanzika, zvokuti akatoremara atori nani, akarimara ari nani, handina but the pain is too much. Ndinorwadziwa, kuremara akurwadza handiti. Kuremara akurwadzi nokuti unongozoti ndo zvazviri, but iye kuti gumbo iri unoziva kuti ironda handiti, rikushayirwa kuziva kuti chii, kushayirwa kuziva kuti chirwere rudzii, chinhu chinorwadza. 33 years dzakakwana kuti sofa dza 33, ndikutotenda 37 manje musa 7 June. Saka ringararama 34 years. Iya secret vanhu indakakurira mumusha mamurehwa machiwana, vakakurira ikoko wese vanondiziva. Ndofunga kana pari paindaneti paFacebook vazhinji ndine mafollowers maubhoy vanotera, vazhinji vachona ihama neshamwari, ende vanotoziziva. Vamwe vanotondibvunza kuti iwe uchiri mupenyu, ndozoti ndo simba raMwari, nokuti papfungwa dzevanhu nekuona pameso evanhu, pameso enyama vanotoona rufu, asi Mwari vanenge vachiona upenyu pandiri. Saka chishuwiro changu kuti dai Mwari wekudenga, Mwari wenyasha vanenzwirawo nyasha, ndakwanisa kuti gumbo panorapwa rirapwe richibva rapora zvachose, kuti ndizokwanisa kugadzirawo vana ramangwana rakanaka uyezve rakajeka. Ndogara ndichiudza vanhu vazhinji kuti ndiri munhu anotofarirawo kufamba nemota yakanaka muupenyu, munhu anofarira kudya zvakanaka, but ndinokonewa kuzviita nekuda kwemachallenges andiri kusangana nawo muupenyu. Ende mamwe achona asingagamuchirika kana kutambira, zvokuti dai risiri shoko raMwari ratinogara tichirava nokuverenga, apo pacho pamwe dai takatotora tambo takatozvihaka takatofa, kana dai ndakanwa itori poison chaiyo ndakafa. But nenhau yekunzwisisa shoko raMwari tinongoramba tichingoti nerimwe rezuva panobuda zuva nemhepo yekufema nemhepo inodziya pane zvimwe zvinhu zvichaitika muupenyu hwangu. Ndinoziva mukoma pane vanhu vari kutoona interview inoi ari kusangana nemamwe machallenges but haasati aona mukana wekuti azobuditsa kuti akomana ndiri kusangana nezvakadai. Ende ndikateerera futi music yenyu, ukaiteerera kudai hauoni munhu marwadzi, unongonzwa message. Unoda kuti kudii kune munhu anenge ari kusangana nezvinhu zvakaita kunge imimi zvamuri kusangana nazvo, maybe kushayikana mubereko for years, pain isingaperi, munoda kumuudza chiini? Ini chandoda kuudza vanhu vazhinji vane machallenges akafanana neandiri kusangana nawo, vane dambudziko. Kune indogona kutofunga kuti rangu rakakura, utozoona kuti mune Mwari ane rakakurisa kutodarika rangu. Vanhu ivava ndinoti tariro yavo vape kuna Mwari. Tariro yavo, pfungwa dzavo dzese ngavaise kuna Mwari, nokuti tikaisa muvanhu zvona ndichitaura zve kuti ina ndira pandisina kupinda, ndina pasina kupinda. Mishonga yechivanhu yese ndakaishandisa. Ndakatozombobvunzwa nemumwe munhu naimufundisa, munotaura kuti vanhu vaMwari vanotenderwa kushandisa mushonga. Ndakati aiwa, mushonga una umboipa. Zvikanzi aiwa,
mushonga hautenderwa kushandisa. Ndati no, ukavhura bhuku yazvakazarurwa 22 verse 2 inotaura kuti wakandiratidza rwizi rwemvura yakachena inobva pachigaro chaKristu necheushe chemwanakomana. Hanzi kumativi kwerwizi kwakanga kune muti wakanga uriko, waiva muti woupenyu, waibereka zvibereko zvaidyiwa mwedzi mumwe nemumwe. Hanzi mashizha emuti uyu wakanga uri mushonga wokurapa ndudzi nendudzi. Saka ndakatonzwisisa kuti Mwari vakasika miti nemiriwo handiti kuti ive zvokudya uyezve nekuti isusu tikwanise kurapwa nazvo. Saka ini ndisamudza pai nditaura kuti kuenda kwese kwandaenda kuwa ndaifunga ndichasangana neanozivawo muti kuti uyu ndo muti unokwanisa kurapa chinhu chichipora. Nokuti hatina kunyange tikanamata zvinenge kuna Mwari kuti Mwari ndirape ndipore, handiti ndinapa ndichaona madhokota achiburuka kubva kudenga achitondirapa, but ndinotendera imo Mwari ondisvitsa chaipo chaipo. Saka ndikuti vane matambudziko akafanana aya handiti musatya kana kukurumidza kupanika kana kuvhunduka kuti zvandasangana nezvinhu izvi saka ndichaitei. Mwari vane zvinhu zvavanenge vakaronga nezvavakagadzira muupenyu. Ngozvipai nguva kuti Mwari ndimi makasika izvakadai soizvo. Handiziva kuti ndichavei mangwana kana ndichazovei sezvandinoita. Nomamwe mudzosongoenda ndati Jesu akandisimudza ndichiti ramangwana rangu handaiziva kuti ndichazovei, zuva parinobuda ndichava chii. Nanhasi ndakangosiyira zvese mumaoko aMwari kuti ndichavei, Mwari ndo vachaziva ndichazovei. Saka ivo vanhu hama neshamwari dzine matambudziko musanetseke kana kutya, asi siyirai Mwari kuti muchazovei mangwana. Tine imwe misha yakaremerwa, kune mhepo dzemadzinza dzinotera ropa. Unogona kutoti sezvatachitaura izvo kuti ndakabirwa nditi unonga watounganidza marutire nditi uchakati yobva yabiwa. Handiti pambachina unozoona kuti haizvi zvaMwari ba zvinhu izvi. Uyu ndi Satani uyu, but mawiri ari kuda Satani anyona haasi kutomboya iye imbune ari kuya through hama dzako kana kuti shamwari. Seni inini ndofunga ndakafundira shamwari yangu 4 times. Ndati shamwari ndafunga kuenda kuMalawi, zvezvo kumutyisidzira zve munogadzira munhu, hauna here eni chaungava uri kuziva pakubiwa kwakaitwa mari mubasa mangu? Zvikanzi ina handina, kana makawana anogadzira itai sei gadzirisai. Svika mupfungwa mangu ndazofunga kuti anogona kunge swasina chaanogona kunge achiziva. Pomwe aingotauriwo nevamwe vanhu, munhu abva vatita sei, kana kuti kune vanhu vane mushonga, but chinondinetsa manje chekuti mari iri mubhaibheri haibatikwa nemushonga. Ndo remember rimwe gore ndichinotenga motikari, ndakauya kunoku, ndakabva Marondera, ndaigara Marondera, ndakauya pachigodo rapo pane munhu aitengesa motikari yange iri Toyota Carina. Ndakazotadza ido kuwirirana, but ndakatoya ndiri 2.5 iri mubhegi iri mubhaibheri. But hakuna, ndofunga munoziva kuti murodhi mese mufase munomamutare makawanda timu repaMozambique, Malawi. Tozonzwa nemushonga wekuti uchitongopfuura unobva watozoti kuti mari iripa. But ndaifamba nemese imomo hapana patakambosangana nemachallenges. Saka zvangu zvakundinetsa kuti saka kuti munhu kubasa akaziva sei kuti munhu masiyiwa mari. Friend yangu aitomboziva kuti dzimwe nguva ndinosiya mari kubasa, noti vane mumwe musi wake aida kutobatsirwa kumwe. Neshimari ndasangana nedambudziko rakati rakati, but naida $20 natisha ini panapa ndira mari ndasiya kubasa pamaki akawandisa ndakaisa padho. Ndakatonomukweretera mari kune mumwe munhu. Saka ndakapfungwa yaingoramba chita semunhu anoziva pamwe ndiye, kusvika ndazofunga kuti ndakati no, kana pandakaisa report handoisa suspect, nokuti ndakafunga kuti unokwanisa vanhu vasina mhosva nenyaya yekuti wabirwa unenge une hasha. So wazokufunga kuti ninge makomana anorova zvokuti CCID inorova zvokuti kana munhu akazokuona so munogona kuzova neukama husina kunaka. Saka izvo ndakangosiya mumaoko aMwari kuti Mwari ndimi munoziva zvandaironga nezvandaida kuti ndiite. Ndara ndiri kunyeperai vanhu vanotaura zvisakarurama mukati umu, especially vasangana nedambudziko. Vanhu vanotaura zvavanoda, Mwari akuzoti anenge aiwana mari iyoyo zvazoteko sei asikadai so sei asikadai so. Aiwa papachina tiraramire luxury, tinoida kuti tibatanidze chinochi nechinochi nechinochi kuti ramangwana redu rizova rakajeka. Saka munhu akakuona manje anga aitofunga kuti munhu haana panombokwanisa kuwana mari. But kuti vanzwisisa kuti no, patinoita recording paipa tichitobhadhara, vanofunga tichitobhadhara, patinoshuta mavidhio tichitobhadhara, hatina chikwereti. Saka vanhu zvese zvavazvicalculate, asi vanonga vanongofunga kuti
mari yachinaneiwana mari yakawanda anzi mari yakabiwa yakawandisa tati aiwa mari hainonomuwandisa 2.850 imari shoma pane magadgets akabiwa nokuti magadgets akabiwa ese zvinhu zvakabiwa handiti zvemafoni nokuti makarohwa maLCD macharging ports tingangoni magadgets ese takaunganidza panokwanisa kubudisa 10,000 yes but zvakatoenda zvokuti ndakanetseka musiwo zvokuti ndakaitonga ndoda kustroka one side rese rakatombooma kuti ndamwe muCID ndiatozinditi no usanetseke mwana wamai zvinhu zvako zvinowanika pfungwa dzako ngadzive stable uyezve usawane chaunokomenda pamusoro pezvinhu izvi kunyange vanhu vachitaura ichi chaita basa namazvo asi usanetseka saka ipapo vakandisimbisa nanhasi ndangone tariro yokuti nerimwe rezuva zvichaita zvakanaka tovatenda shuwa hatisina kuda kunyanya zvedu kukonzentrata nemiziki yenyu nekuti miziki yenyu yakazara paindaneti miziki yenyu makaita mainterview kunana Radio Zimbabwe vachikonzentrata nezvemiziki yenyu miziki yenyu iripo kuna vanenge vachida kubatai vanokubatai sei pamasocial media platforms penyu right vanoda kundibata ini pamasocial media platform ndiripo ngonyora kuti Blessing Chiwai ingava Facebook ingava kuTikTok ingava Instagram paWhatsApp ndo pandinowanika nenhamba dzatinoshandisa paWhatsApp i074 39 27 56 rikandidzokorera nhamba idzodzo kunyange muchazodzisenyu pascreen i774 39 27 56 ende chimwe chinhu chandinoda kukumbira kune vanenge vane mweya waMwari zvavo no vasatarise zvandiri ndisone dambudziko rimwe riri mumwoyo rinoda kutotibatsirwawo negumbo kuti akaona ganda rakatsvukira so nokugeza aya totirai nepatinogona kuti tionekere pamberi pavanhu kuti zita raMwari rikudzwe asi kana uida unokwanisa kundibatsira wakasununguka uchizoti ndiri kubatsira munhu asina ndiri munhu asina asi tinogeza nekushambidzika kuti tiratidzikire pamberi paMwari kuti zita raMwari rikudzwe nokuti haungati kawaita dambudziko wobva watofamba uchita hauchatogezi hauchatodiwa hautoswera mustreet vanhu vanopedza kufunga kuti munhu anofudza imbwa vanoti munhu anofudza mbudzi mona saka ndoda kutenda imi mukoma Olin Anderson nekundidedza kuinterview saizvozvi chinhu chakakosha vashoma vaunowana vachidedza munhu anenge asina zita rakakura mabroadcast mazhinji vanodedza vanhu vane zita kuti broadcast yavo ikure asi muda kutenda nekuti hamusi kuti broadcast yenyu ikure asi kuti muda kuti vanhu vaone ruoko rwaMwari uyezve musimudzire vari pasi handisiri ndega ndakaona vanhu vazhinji pakunashe studio vamwe vandisingatoziva kuti vanhu havariko saka izvozvo zvinhu zvakakosha nokuti tine mabroadcast hobho arimo munyika tinoone vamwe vanhu vatakakura navo kumaraini vane mabroadcast mahombe muno muHarare but kana wakatotaura naye bafoni anotonga asingakuzivi asi zita kana richizenge rakura zita rikakura ndofunga nembokomenda nhau yaCaptain Britain munhu ainge asingatarisirwe zvakanaka nevanhu vanzi vachitaura kuti ndotukwa zomhanyiswa murenge noita sei vanhu vaingomutora sebenzi but pamakamutora imimi atakaita maadverts muchimuratidza vachita sei achibudisa music aita sei ndakatoshamisika vanhu vakutoita zvokukubvutirai ndizive kuti zvakazopera mushe nokuti akatozora kuHarare kachiratoziva kuti alright saka vanhu vanoda kutsvaga munhu akasimuka kudhara ndakamboudza mumwe munhu andibvunza naye achiwai mumusic industry imimi mune mapromoters here ndati ina handina promota ndinopromota ndega music zvikanzi why ndakati no ndakanzwisisa kuti muZimbabwe hamuna mapromota mune mabusiness men nemabusiness woman vanotsvaga munhu ane zita kuti vabve vaitonga vari kumupromota iyo vakuda kutodya paari zvinhu izvo ndakazviona kazhinji ndine mumwe promota ane mbiri wandakaendera ichitanga music 2017 ndakamuzivisa ndakati baba domborwa music zvikanzi music yako yakanaka ndakati ndikukumbira kuti mundibatsira kuti ndikwanise kurekodha vanzi aiwa tichazotaura ndakaita time ndichienda kusvika ndazonyatsokunzwisisa kuti
panapa ndokumanya makarimwa. Saka ndoda kutenda imimi nemwoyo nerudo rwamina musaitraini asi tirai vose. I think ticharamba tichingoita kusvikira nyaya yedu yafamba. Ngoti nguva dzedu ndo dzazodyana. Makore 33 ndo risingapori. Makore 33 ekurwadziwa. Makore 33 ekutenda, ekusumudzira vamwe, ekusakanda mapfumo pasi muchishona. Anchitaura na Blessing Chiwai. Nyaya Blessing Chiwai inotirakidza kuti dzimwe nguva munhu anonyanya kurwadziwa ndiye anotonyanya kusimbisa vamwe. Noti matosimbisa isusu, matosimbisa vari kuona. Saka ndinongokutendai mukoma Blessing Chiwai. Ndinoimba kuti Mwari wenyu wamunonamata nekuti muri bishop ndiye achazongopedza zvese. Ndinoperera ikoko. Kuna Mwari ndokunoperera zvinhu zvese. Handiti ka. Kuna Mwari ndokunoperera. Charamba tichingoita follow up tichiona kuti zviri kufamba sei kusvikira mbavha dzabatwa, ronda rapora, nyika yanzwa music yenyu. Ndinotenda. Ndini ndanga ndina mukoma Blessing Chiwai. Rambai muchititsigira, muchifollowa, muchilike, enda pamaplatforms awo munonosearcha Blessing Chiwai. Facebook, TikTok, TikTok varipo, all social media platforms. Pano futi YouTube music yavo munoiwana. Tichikomborerwa. Thank you so much.